Right, mastreets esocial media ima ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, sepakuti ndini ndega sekuru, handiti? Muzimbabwe yese ndirini futi referee. Haa, iwe, ndini ndega referee mugame iri. Ndinayo nyaya yandiroda ndinge ndiri ndinokuzivisai nekukasika. Imotaura kucomment section kuti munofungei, vazukuru vasekuru Saint. So ndichiti kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo wekusubscribe, woturn on your notification bell kuitira pega pega patinoupload, pega pega patinouploada mavideos, you'll be notified. Ndichitoti zviri kudii, zviri kudii, varungu vangu, handiti? Vana vehanzvadzi dzangu, hanzvadzi dzangu nana tsano, kwese kwamuri. Ehe, so nyaya yandauya nayo, vazukuru, ndeyekudaiwo nyaya yaQueen Tatelicious. Ehe, Queen Tatelicious anga ari queen ake mazuva esawo, but nhasi azoita queen chaiye chaiye, ani queen chaiye chaiye. Sekuziva kwenyu, last time akambonyepera vanhu queen, akambonyepera vanhu queen. Akambonyepera vanhu akati akachekwa sin, handiti? Izvo anga asati adi, anga asati achekwa, zukuru. Takazozviona, takazozvionera afarisa, atamba rimwe zuva aka pano pachipa live pepe, pakazobuda masinhi ese pachena kuti akazobuda pachena, zvakavanzika zvazobuda chi pachena. Ehe, but this time, ha, this time azonogwazhurwa queen ari muchipatara kutaura kunoku. Ehe, azogwajurwa ave nenhengo yechinhukadzi, aya nhengo yechinhurume, zvese zvepamusoro nezvepazasi zvadimbugwa, zvikabva zvatsvetwa uku, kukabva kwareplacwa nechi nenhengo yechidzimai. Ehe, iye abva atoitumira zita akati inonzi Esther, handiti? Hanzi nhengo yaQueen inenge ine zita inonzi Esther. So madzimai mazhinji ari kuti kuna queen, "Welcome to womanhood," handiti? Ndo zvandangoonawo kupage kwake zviri kutaurwa nemadzimai mazhinji. So queen yave imhandara kutaura kunokwa, imhandara. So hamene kuti munoti kudii nekuzadzisa kwazoita Queen Tatelicious, hapave queen, queen chai chai. Mene kuti munozviona sevazukuru, ngataura necomment section kuti munofungei nenyaya yekuzochekwa kwaitwa Tatenda Senzo Karigambe nhengo yechinhurume, achireplacwa neyechinhukadzi, zviya zvekunzi transgender, handiti? Atransfer from this gender achienda kune imwe gender. Ngataura necomment section kuti munofungei nenyaya iyi, vazukuru vasekuru Saint, from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Kana kuti pfirinyi pfirinyi havasi uncle ka. Mutsure, chimbomutsura. Ndichiti chi much love.